us, correct us, and empower us. For the glory of your name, in Jesus' mighty name I pray. Amen. Acts chapter 3. One of the common scriptures, Acts chapter 3, from verse 1. Now Peter and John went up together to the temple at the hour of prayer, the 9th hour. And a certain man lame from his mother's womb was carried, whom they laid daily at the gate of the temple, which is called Beautiful, to ask for alms from those entering the temple, who, seeing Peter and John about to enter into the temple, asked for alms. And fixing his eyes on him with Peter, John said, "Look at us." So he gave them his attention, expecting to receive something from them. Then Peter said, "Silver and gold I do not have, but what I have I give you. In the name of Jesus Christ of Nazareth, rise up and walk." Verse 7. And he took him by the right hand, lifted him up, and immediately his feet and ankle bones received strength. The main text is verse 7. And he took him by the right hand and lifted him up, and immediately his feet and the ankle bones received strength. Peter ataura izwi kumuno kuti nezita ra Jesu sumuka ufambe hazvina kuitika sekudaro, asi kuti une zvaakaona zvachada ndigone kutsanangura pano, nokuti Bible rati he later stretched his right hand and lifted the man up. Murume paakasimudzwa, immediately he received power. Power raakareceiva ndoro rekupedza urema, but the first power yaakareceiva help ye right hand of Peter, which means Peter ataura shoko kuti simuka. Munhu haana kusimuka nyangwe ataura zita raJesu rinosimudza, but vakaziva zera remunhu kuti munhu nyangwe ndataura zvaJesu unotodawo futi kuita kwevanhu kuti kubate upenyu hwake, kuti kuita kwaMwari kubate pamusoro peupenyu hwake. Ndomungatese sevabereki vane vana, you understand this, kuti mwana kana akusimuka achidzidzira kufamba unotombombata maoko uchiti there will come a time yaanozova nestability, yaanonyatsobalansa uchifamba ega. Kureva kuti mwana uyu pauri kumubata hakusi kumujaidza, pauri kumubata kuti amira agone kufamba hakusi kumujaidza. Help iyoyo iri necessary kusvika akugona kuva nestability kuti agone kufamba ega. So there are times yekuti zviri necessary zvacho tanegleta in the name yekuti God will perform a miracle. Kana tataura zita raJesu zvinhu ngazviitike. Ichokwadi Mwari ndiMwari unoita zvinhu, but pane gona kushota the right hand of man for the power of God to manifest. Peter ndiye ari kusimudza munhu, but iye amuti nezita raJesu simuka. Peter haasi kuramba kuti zita raJesu rine simba, but ane chaanoda kuti tigone kudzidza. The right hand of man rinogona kucause the manifestation of the power of God in somebody's lives. Izvozvo zvakagonekwa kazhinji nemamissionary pavauya kuno kuAfrica kuzoparidza, vauya vakagokuchira the right hand of man gospel. Randinoti iro help yavaipa, maybe vakauya mucommunity vaivitsa bhoho, vovaka chikoro, vovaka chipatara, voisa chechi yavo. Vanhu pavanoenda kuchipatara nekuchikoro ikoko nekuchera mvura pabhoho ipapo, automatically they will join this church votanga kunamata. Chakavadhonza mamissionary haisi the kind of preaching yemamissionary, but the right hand of man yakakoza vanhu to know the power of God. Unotonzi vanhu inoti ndoyataipinda, ndomatakadzidza, ndomatakaberekerwa. That strategy was so excellent, nekuda kwekuti kune vanhu vasingagoni kunzwa Jesu waunotaura kusvika wabata upenyu hwavo nezvinobatika kuti vagone kunzwa. Neimwe nguva Jesu achiparidza ari mubhoti raPeter, apedza kuparidza ari mubhoti, akaziva kuti Peter harisi vhangeri bedzi ringamuchinji, ndokubva akoza remiracle Peter ndokubva vabata hove dzakawanda. Vagori noti vabata hove zhinji,
akati kuna Jesu ibvai pano ishe ndiri mutadzi. Chakapa Peter repentance catch, not preaching. Rakaparidzwa Peter haana kuona utadzi hwake kusvika paakabata hove dzakawanda akati ishe ibvai pano ndiri mutadzi. Which means the right hand of man matters most. Tine zvinhu zvatinogona kunegleta tichiti vanhu havadi kunamata havadi kutendeuka, yeti pane zvinhu zviri necessary on the ground zvatiri kutadza kuisa hell as the right hand of man. Pakauya munhu pano akandatendeuka ndaandiri tsotsi, panopera mwedzi renti anofanirwa kubhadhara, anofanirwa kudya kana asiya utsotsi. Tikasiya the teaching and the principles of life tinoita kuti ave nemaresources physically, anopedzisira akupinda church ari tsotsi. Why? Because haane mamwe mararamiro aangaite nokuti makangomudza kuti Mwari vachakuitira, but kuita kwaMwari kunomanifesta nemukuita kwemunhu. Peter haana kuti aiwa upende nokusiya huna kunzwa vhangeri, akaziva kuti nyange ndati in the name of Jesus rise up and walk. This man needs the touch of man for the hand or the power of God to manifest. So tine zvinhu zvataignowa as the body of Christ, tine zvinhu zvataignowa musociety, ichida tiri kuvaparitsira vanhu vatendeuke vane nharo. Nyangwe akada munhu kunamata, but anga achirarama netsika dzisina kunaka, we must make sure kuti paatendeuka achimboda kurarama semararamiro aita, kuti anoda kudya, anoda kupfeka, anoda zvinhu zviri necessary mulife. Saka tinosvika patinoti aiwa kanamata Mwari achaita, kanamata Mwari achaita. Ichokwadi ndiMwari anoita kana vanhu vaziva zvekuita. The challenge yatiinayo isanditi dai Mwari watiropafadza tava nekubudirira, tava nemaresources. Why? Nokuti pari pekuti tataura shoko unabvuma kunamata chaiva tifere, airarama neufere kumavenyuzi, auya kuchechi mwedzi wapera, ari kuda rent mwedzi wapera, vana vanoda zvekudya zvekupfeka nekuti vanhati aiwa just pray God will provide. Uyeyo akazobekisiraiva, it's hard kuti azonamata futi. Why? Because anoona sekunge kutandara kupedza nguva nekuda kwekuti akatozopa usatonzwa Mwari pandakatanga kunamata laichiendokozatoa wese ndiri kurikwa ndichitombavhamavha zveutsotsi hwangu ndaitotobva mushi, but pandakauya kuchechi ndatopa mahwani manje. Why? Nekuda kwekuti anenge akanyiwa the right hand gospel. Zvanzi Peter ati in the name of Jesus rise and walk. Munhu akaramba akagara akamutarisa, and he stretched his right hand and lifted the man up. The power rakatanga kubata pamunhu uyu ipower remunhu kwetera Mwari. Munhu amira Bible ndobva yati and immediately his bones received power. Zvoreva kuti power yaKristu rakatozouya pamunhu amira, but asina kumiswa nepower yaKristu, amiswa nepower yaPeter. So the right hand of man matters most. Saka pamwe pacho takazvinegleta tikati aiwa is a miracle working God, pane zvichaitika. Ichokwadi ndiMwari unoita minana, but ndiMwari unoshanda nevanhu, iye unoshanda nemaprinciples kuti zvinhu zviendeke muupenyu. And shoko richiti I will bless the work of your hands. Make sure your hands are at work. Besides praying, fasting, and I will bless the work of your hands, not your prayer, not your tears, which means your hands. Maoko ako ngaone chekubata kuti atende kuropafadzwa. Kuchema is not enough. Bhaibheri rangu rinoti vanodyara nemisodzi. Zvoreva kuti misodzi haidyarwe, but mukuchema mune zvinoitwa kuti munhu atende nyasha dzaMwari. So there are times yekuti people have trusted tears. Vanhu vavimba nemisodzi, tinochema kuna Mwari, Mwari unoita zvinhu. Ukachema kuna Mwari, Mwari vanokupa shoko, information zvekuita kuti usangane nezvaunochembera sine answer yeupenyu hwako. So murume aigara pabeautiful gate ndafara kuti kune vanhu vakamutakura kubva kumba vakamusiya pagate. Iyo idistance haana kuifamba ega, afambirwa nevamwe. Ende chinhu chandinonzwisisa chaita kuti vanhu vatakure murume vachimucheka pagate. He was a good man, although anga in a challenge. Munhu aitambika naye, aitaurika naye. Don't in life you can relate with this. Kune vanhu vanodetsera but vanodetsa kubatsira.
zvakamuomera but haana discipline. Zvakamuomera but haagone kugara nevamwe zvakanaka musociety. Zvakuti neanoda kumubatsira vanosvika pakutorwadziwa kuti unenge uri kutomutadzira. So murume uyu nyangwe anga ari chirema, aitakurika, but anga aine mashoko akanaka ende munhu akagona kurileta kana kutamba nevamwe vanofamba iye asingafambi. Iye kungoti tinotamba tese same crew same type ma1. Besides, iwe make a decision yekutsvakawo vane simba in a certain area dzausina simba. Murume uyu haafambe but mafisa ake anofamba, shamwari dzake dzinofamba. Saka help yake haina kutanga paprayer, yakatanga pakuva negood relationship nevanhu vakakwanisawo kumutakura. Rimwe shoko ramungataure mandarano hasi nderekuti zvakaoma but iva munhu anotambikawo naye anorileta nevamwe zvakanaka musociety. Why? Because help yako dzimwe nguva iri kumberi, so pane kamwe kadistance kausingakavhe nekufamba kwako, but kanokavhwa nematambiro anoita nevamwe kuti vagone kuzokutakura. In life, no matter how intelligent or educated you are, you need people in life. Why? Nokuti kuti ugone kuzosvika kwauri kunzi uri kudiwa, pane anofanira kunge ataura newe akupa information yekuti pasera apa pari kutsvagwa engineer, kana munhu auya nemessage yekuti ndanzwa apa kuti pari kuitika zvakati. Nekuti relationship yako musociety itori key yelife, whether a believer or not. Mazuva ataimwa waitoona kuti une dzimwe nyaya dzawaidzikira kubhawa ende dziri dzeupenyu, kutowana basa muchitotara kugwenga kuti kwete kuri kutsvagwa munhu. Kureva kuti kungorileta nevamwe ndakanga Mwari kuti achakanakira ndakana basa nemunhu ndozvinamatira Mwari wangu. That's an error. Haugone kuda Mwari wakavenga munhu. Irangu haritsike kuba kwemunhu ndochandakanakira ndochawakaipira. Kuipa ipopo ai nokuti naMwari anotsika kudzimba dzevanhu. Bvunza Abrahamu. Mwari anosvika pakusiya denga rake oshanyira munhu. Yoko munhu hauende, asi Mwari waunonamata anoenda kudzimba dzevanhu. So number one key yakakonzera kuti murume agone kuwana healing yake. He was a good man, although anga ine challenge. My problem is that tinosanga nawo muupenyu akawanda, but learn to be a good citizen despite the challenges that surrounds you. Zvatinosanga koza kune munhu wekuti akanetswa kwaabva kwaari kuenda kwese anofamba ari bhita zvokuti vanhu vanoshamisika kuti tamuite ikoni. Abva kwaabva aine chigumbu chichida kubasa kana muwanano yake atukwa varowana nemurume kwese kwaachaenda anenge atova munhu ari bhita. Bitterness inokudinaya access kune zvimwe zvinhu muupenyu. Wabvapo wabva wagumburiswa but pawaenda havachinova kugumbura. And you never know kuti sei wasangana nevanhu ivavo nhasi wabva mukugumburiswa. Munoziva here kuti breakthrough yemurume unonzi Moses kuti agone kuroora mwanasikana waJethro mukadzi anzi Zipora inyaya yekuti Moses akava nemwoyo neupenyu hwevamwe, even vanhu vasingatende. MuEgypt akaona muEgyptian achirwa nemuHebrew akapindira fight asina kubvunza kuti nyaya iyi, kungorwadzirwa wekwake ndokubva auraya muEgyptian. Vakazomuuya vakuti tinokutengesa, you are a murderer. Atiza ndobva akaenda kuMidian. Ari kuMidian akagara pasaidi perimwe tsime, vauya vanasikana 7 vachida kuchera mvura vaJethro ndokubva vatanga kudziviswa nevamwe mashepherds. Moses ndokubva apindira futi fight iyoyo. Kwaabva ari kutiza nyaya yekubata fight yekuva munhu akanaka. Kwaasvika kune demand futi yekuti agone kubatsira vamwe. Haana kuti aiwa vanhu vabatsirike ndabata fight dzakawanda vanhu havatende. Akamira kusvika vasikana ivavo agona kuvabatsira vanhu wamvura vachera mvura. Vaenda kuna baba wavo zvikanzi zvafamba saenda una matikasikei zvikanzi there was a man atibatsira zvikanzi naJethro koma musina endai munomutora. That's how Moses got married. Haana mari akabvisa akabata fight. Isiri yake manje yonoti nhamo imumwe aite sei. Hamba yemumwe inenge ine chekuita neyako. Josefa hope dzavamwe dzaunorapanura dzinorapanura vision yakaiswa naMwari mauri. Haugone kuenda pachigaro chawakanzi naMwari uchaenda kana usingagone kurapanurawo matambudziko evamwe. Learn to be a good citizen.
society. Scripture don't challenge and 2 Kings chapter 4. Miracle yakaitwa na Elisha ikwanza mafuta kune mukadzi aivashirikadzi yaikontrolwa nechinhu wani nokuti mukadzi akanzi enda nokumbira chero zvitini zvawakumbira as many as possible kureva kuti aigona kuwana mafuta akawandisa, but the limit yaiva pakuti akanzi go and borrow from your neighbors, which means the people you relate to determines the number of containers you can have. Asi mporofita achawanza mafuta anokontrolwa nenhamba yezvitini zvaunenge wawana. Saka zvitini kuti uzviwane uri kuenda kuma neighbors. Ma-neighbors ipicture yevanhu vaunorelata navo musociety. Kureva kuti the number of people you talk to yaunogona kukumbira zvitini ndoiri kudetermine maliters awachawana pamiracle. Zvoreva kuti you can limit your own miracle relationship on the ground. Pasina Satan kana munhu akurwisa iwe pachako can be a blockage to your breakthrough nekuda kwekuti unogara same community unorelata sei nevamwe. We are in a time or in an era yekuti vanhu vakasava ne-understanding kana maturity zvezvekingdom, community yavo inoita diki pakuti kudii mumwe community yake vanhu vaanotrasta nevanotaura nawo vanhu vekuchechi kwavo chete. It makes your community small when God wants to do things. Why? Because God even can use strangers. Yes. Jesu achiberekwa zvipo zvake hazvina kubva musociety yaaigara, mulocal society. Mawise men akabva kune imwe nyika. The hand of the Lord is not short, but you can shorten the hand of the Lord nekuda kwekuti you can make your own community. Kana mukadzi akanokumbira zvitini akapinda nazvo mumba, instruction ndokubva yati kana wauya nazvo uvhare door. The size of the room again determines how many containers can enter. Nokuti haugoni kudurura mafuta usina kuvhara door. Ende kuvhara door ndokunge zvitini zvapinda. So kana room yako iri inenge a chest box inoi, you can maybe have 100 containers. But kana yakakura like this pool unenge wane 2000. Like miracle hiyo haisi limited ne power of prophet. It is limited ne size of room. And the room I'm talking about is your mindset. I don't know what you want to do. Let the bird fly. Na nasi hostage ya guru. Wewe ukimwara wana power, kana ukikune Bible ndio zile let the bird fly. Wakasema koma hostage ya 2F. Hostage hii mgroup rebet ishiri. Ine manenga inotokandira nyango nemazaka. Ukandiudza nyaya wait, I don't believe you. Why? Because even in nature, I see what I know to let elephants fly. But it's flying. I see why. Because nature, you don't want to come about ostrich and 100 in a silica. You must teach out as a silica. What's the secret? What's the picture there? Ukandaisa the ostrich design nyayo. It's a shadow picture. Here instead of that to be warning. It has a small head. The neck is so long. The head is very small. Zvimwe zvese zvakakura pachidiki chinhu musoro unorevei. So when dzikangoita shoma pamwe pacho haudi kuroyiwa kwakazviroya ini bhabho randovaenga rirakuita nokufunga. Hakuna vhesi yakati do not think. Hakuna yandakaverenga inoti do not worry. Worry kufunganya. Thinking itori gift yakapiwa naMwari. That's why we are run a world now. You thinking. What buildings are ice creation. You thinking. Kuna akafunga kuwaka chini cha ice mina matwe. You thinking. Roza tati kufamba nazo. You thinking. Lembe zataka feka it's you thinking. Ice prayer. Mind yakapiwa munu na Mwari blessing. Saka hakuna sitting you do not think. You do not worry. So secret hostage in our mind. Because are limited, not because because of the devil, because of the mind. In life, most of the preachers these days, they are just motivational speakers. That we thank God for that. There are people who need to be motivated, besides being grateful. Motivation more than prayer, but prayer they are so prayerful.
Wani tuksaja wani na matasterek. But any time with a syndrome, Karimari, what did you like? I remember in Tara, I love jokes so much. Tara Panemu one that not to write Prima Branda, Tara Bakuro. A China Agapa Hong Kong. You are Gapa. In terms of distance, I'm a China are a success. But I see distance on the ground, it distance upstairs. I'll give you another. Kanamuna, I need for maybe in the overseas later. When I was able to get up London and get overseas, it's also the same. With London, with your Africa, we'll be at the foot overseas. It's just very meaningful. But God is not the respect of persons. He's so powerful, we can do it here. But if you want to touch Gara, he told Matiri, they would later. Besides being prayed for, you need somebody to get motivated. Unashini zvaunofana wakuona nekudzidza kuchigone kukuvhura pfungwa uye nekutenda kuti you can do something great in your life. So murume ari pabeautiful gate, hama dzake dzamutakura dzamusiya pagate, ivo ndobva wapinda muchechi. Vanhu havaitoziva kuti muchechi ndovanopinda naye but anogonotambura wese than pagate. Why? Because pagate panga pane source of income. Anga ine ndiro vanhu vaikanda mari muplate. So muchechi manga musina mamiracles. So vanhu vakatoona kuti muchechi ndomongonoita nyaya yodzoka patsana vada kurarama ndobva vamusiya pagate. So Peter na John vauya, thank God, vanhu vaitakura murume uyu vaibata nguva. Because dai vanga vakatangirwa naPeter na John, aingochona ari panze. Panokuti chirema chakatangira Peter and John chikawanikwa chiri pagate. Peter and John havana kuenda kumba kunotsvaga murume uyu. Murume uyu akawanikwa at a certain place, certain point. Pane munhu paanoti ndakamirira Mwari, wakatomisa Mwari. Pane a certain place, a certain point where God must meet you. Kana imwe nguva Mwari vakadeta munana naMoses, vanomuti unei. Ivo vari Mwari wamasimba ose. Vanoti nyangwe ndine simba rese, but you must have something so that you can do something here. Pane nguva yekuti Mwari vanoda kuita zvino, mareve zvakabatwa mumaoko. Hatitese we believe in miracles. Kutenda kuna Mwari unoita zvishamiso. But tikati hakuna matirano towane mabasa vauya pano ngakubata musoro. That from today be a doctor, be an engineer. Iwe usina kudzidza. Unotondibata kuti aiwa munhu wachida reseresi. Une understanding on the grounds. Isiri kuti kuroiwa kana kuchidzikisira. You know kuti ndikaleta this kind of knowledge, although I believe in miracles, I must also have a qualification on the ground. Unaona yekuti David nyango wakazodzwa to become a king. Haana kupedza kuzodzwa ndokuenda kupalace kuna Saul kuti buda ndidaba nyanga. Fully was anointed to take over. But what happened after the anointing process? Akadzokera back to the sheep. Akazoita nguva yaakashedzwa to serve mupalace memunhu waakazodzwa to take over. He was sent there by God to learn something. David wairidza. Saul aita akabatwa nedhimoni. David wairidza kuti dhimoni riende. Yet David was anointed to take over the throne. And the king he anointing, but airidza music ari king. Mwari vaizviitire kuti munhu akazodza omboenda kunoseva pasi pemunhu waanoda kubvisa paposition. Although David was anointed, I later experienced and understanding how to run the kingdom. Ndichocho chinokosha. Aifanirwa kunge aine ruzivo nyangwe aine zodzo. Anotaura chiri kwanoti knowledge is power. Anofanirwa kunge aine ruzivo nyangwe aine zodzo. That's why I'm not challenged kana kunetseka kuti munhu anogona kunge ane calling over anzi ngaende kuBible school. It's good. There are things you need to know. Zvisingawanikwe mu-anointing, zvinowanikwa mu-learning. So you cannot substitute
ignorance. Because you are too prayerful. You need to learn to get knowledge. You don't get knowledge by praying. By praying you get revelation. You must acquire knowledge by learning. And the man is spirit full of I know. That's a danger. You need to learn something from others. That's true. Kushika by extend, you could just an example. You would never from the enemies. That's good and when you can say the second Pharisee. Yet my Pharisee very wrong. But just I could but the Panicano corner. Mugurasika power very serious. All right. My Pharisee very wrong. But the more wrong we more. But I so dedicated. And I they're so dedicated. So just know that if you imagine me Muriku right side, Muruku Leka Manch, who sits up for one wrong side. Sagaya didn't what I say Yoka. Who five a Mutsame Sensual. Lord, when you get prisoners, but the Kakumbara Karimaini, Tanda to operate it now. You just say you right, and I watch your hand lay a better way. You know what runs the world? My challenges. To let down the doctor, you so much respect. In now you could sit down or water. You wear those accounts aside, they would go anyone on the doctor. My restaurant and I can't see nobody who got this and now in Zara. You want to go find Baslock Pika. My challenges are removed. What announce a breakthrough, and I want the other side. Muwakans Manzara, Famba, Nogita Fumba, Famba, Maritanzara, they can just take away up. Chagami encourage us, take away in Zara Akanswa. You walk into over Chemo, Chemandre Guerrera. No time you put you on a fund and a good seats for a challenge to bring out a breakthrough. Amen. I don't have a banana or no chance or no donor. Won't go on a pain. But in the pain, you can also learn. Why? Because bonus or the next time. Not as what I had a shake. That when I listen, you are bigger by falling. So, just such a waka ito bakundi kana. Instead, you could chema. Wow, chicha waka zita kufamashini. And I wouldn't know it trust our Kagurasisa. Teacher, what that's it, I'm sorry, I trust it. So, in every challenge, there is a lesson you must pick. So, Murumo Yawitaguruaji, see what I get. Although the gate is called beautiful, but life here, there is beauty. Chimachin, no paleta, Mupeno, and Washinji. Could you want in the very person, Shaganaka, but Basina Chakava Nakirao. You stay more to the Ego promotion. What was around to put on the Sakavari Coco? It's good to go to Monapi de Muanano, but it was on the one yard, Muanano. Unango just I'm sorry the beautiful gate, but I'm not beautiful. So Munaita could watch church by Papu, Bible that every day. Not the Panama days has not been a miracle, but when Wagaramba in the way to carry him every day. Where you could soon get it up with Itachin, Uno Kosha. Itachin 3-4 days, Archipatarina Sia, Damuchakachi, Machipatarina Sia, Damuchakachi. Even chickens in don't you invent for your life. Look at David. I mean Joseph. Joseph had a dream to become a king in a foreign land in Egypt. But Baba not the other time Agupinda Egypt, Agupinda as king, Agapinda as a gardener. Aishanda Kumbaba Potifa. Iya ine chiroto chinodarika Potifa. Anakupopota anakuchema kuti kungoti mavhiji nasina basa resa. But there are times you could you are in the right field, but also end up at that position. It's a matter of time. John 5 no second chida. Urumai garaba ziyare petsaida. Chagaita kutari kere kuora moyo. Aiona vamwe vachipora chikaminkarecha kuti otondi siri kupora. But the bandiri party right panopora moon. So a child, see a child, you party every day. It's a matter of time.
waingoziva kuti zvangu asati zvaita but zvichaita nokuti pandiri ndopa zvinoitika. So my case haina kusiyana nevamwe but ndichasiyana itime. Uda kunyanya encourage vanhu chinhu chinoti patience chinoti kutsungirira. Because in our generation, in our time, chinicho chinonetsa kuva nacho. Rarama muira mutime zvinhu zviri instant zvinhu zvokuti right now. I believe there are things that God can do right now and there are things that are worth to wait for. Iye ari Mwari wamasimba ose akaita 6 days sika nyika yese 6 days zvichitorekodwa and haana kunyara nazvo munhu wamasimba ose pandikutora time. Right now I command trees, I command hills, I command river, I command fish right now. Anakudaro. Aita kaita chini. Wenda the next day. There are things that are worth to wait for. Why? Because order ya itwa na Mwari. Nonge akanakira chichauya anonzi munhu. Munhu akatangira miti kuuya. Iko kufema kwake kune chekuita nekutora oxygen from the trees. Achipa miti yo carbon dioxide. Munhu akatangira miti. Mwari wanotoka munhu afenda anotatofa. So order ya Mwari yokuti miti inotangira munhu. Reita kuti tsano munhu ofemawo. So murume ari kutakurwa achienda pabeautiful gate. Vanhu vakamusiya vapinda muchechi vakabuda kumutakura vaenda. Zvaiitika almost every day. No miracle, but vairamba vaine heart towards their brethren kuti handei. So the last day parikuya miracle now. Peter na John ndokubva vasvika. Vhangeri rakaparidzwa murume ndo rakatichallenge manje. Murume uyu haana problem yekusaona. Ane problem yekuti was paralyzed, haana power maorgans ake. But Peter anoti kuti look at us. Ino Bible rati vachiuya akati vaona. Vandokubva vamuparidzira vhangeri rekuona iye achiona. Chaari kunzi aone chii chisingaoneke physically. Why ndosaka Peter akazoti in the name of Jesus watii naye. Leva kuti ukaona watii naye unosangana nezvinhu usati wasangana nazvo muupenyu hwako. Tine vanhu vanoona munhu kana Mwari achiita zvinhu mumunhu vanogamuchira zvemunhu, but vanoona nekunzwa kutaura kwaMwari vanogamuchira zvaMwari. Tine vanoona munhu kana Mwari achiita zvinhu mumunhu, kogoita vanoona Mwari ari kuita zvinhu mumunhu. Saka chaunoona ndo chaunogamuchira. Saka vhangeri rapita rekunzi look at us ivhangeri rinodenda maturity pakuona kuti rega kungoona zviri ordinary, chiona Jesu watii naye. Saka Peter akazoti nekuda kwaJesu watii naye rati pasvika vanhu 3, but iye ari kuona Peter and John, but Peter ari kuti naJesu watii naye. So they were 3, iye ari kuona 2, and he was expecting to receive something every day. Ari kuramba ari chirema chidzokera kumba nekuda kwokuti I receive something, but musuvi achadzokera akuona nokuti acha receive someone in the name of Jesus. Vhangeri pane parinofanirwa kushifta kuti ribve pa something riende pana someone. Tombobva paimba yacho tombouya pana Jesu anopa dzimba dzacho. Nokuti kana iye uinaye ndiye ane creative ability yekuita zvinhu, but kana uine zvinhu iye asipo. Saka Matthew 6:33 painoti asi chekutanga tsvakai umambo hwaMwari nekururama kwake, zvese zvongotevera zvongowedzerwa. Uri kuona kuti inyaya yeoda zvinotozikanwa zvinhu tozvida, but wari kunzi aiwa musatange nezvinhu, zvinhu zvinotozouya tangai naiye muridzi wazvo. But first seek his righteousness, kururama kwake, and the things zvinhu zvogotevera kana kuwedzerwa chiripo apa ioda. Nokuti ukatanga nezvinhu iye asipo, pane waunowana kana watangira kuzvinhu, but ukatanga naye ane zvaanokuwanisa. Ukatangira kuzvinhu une zvaunosangana nazvo zvinorwa naiye. It's possible kuita zvinhu usina Mwari, but peace haibve pazvinhu. Peace inobva muna Mwari. Iye sei achinzi muchinda werugare. Peace is a person. He is the Prince of Peace. Peace ndiye rugare, ndiye anokupa kuzorora.
So murume uyu ari pabeautiful gate makore esa ari chirema, he was receiving something. So mind yake was programmed kuti akaona vanhu vasvika, you must expect something. Saka paakaparidzirwa nekuti silver and gold I do not have, ndoteira akabohekana kuti pano ndakagarira cash makuti hamuna. Musi waakafamba ndomusi wakaparidzirwa rinobohwa. Hauna kundinzi. Musi wakanzi mari hapana, ndoteira akafamba. Mazuva aiwana mari aizokotakurwa asingafambe. Kuda kuti pane musi unouya rinokubohwa kuti usimuke. Rawakagarira handiro, but panotouya rinotouita sokuti unozozwa kuti varume muri kuziva zvandainga here. He was expecting to receive something, so aitotarisira mundiro kuti muchadonha mari. Ndobvanzwa vhangeri racho riri kupikisana nendiro yake. So there's some preaching vhangeri rinogona kupesana nendiro yako. Zvaune expecta kuti munhu wamwari ataura zvapinda mandiri, unozoona kuti nenge ndiri kutopindurudza nyaya yacho. He was expecting to receive something. Peter ndobva silver and gold hapana. Asi nezita raJesu watinaye, simuka ufambe. Someone are greater than something Jesus. Having something usina that someone is danger. I've seen people committing suicide very rich. Yofunga ngo ndekuti takuta rich musoro vanya dzangu unofiwa ku rich ikoko. Zvakuti unoshaya kuti ni mari iri mu account anozvina iri munhu. My challenges in life, especially are spiritual. I get the amount of money in your account. And you are named Namoya winner. I don't know both sides. Then Namoya say, my engine and not to roll a foot. And I wouldn't want to come here to Mona Shadow Man, as I tell you, Quackaro, you answer the fact. I'm not going to have but I don't come one. And over Shai, want to put someone along the Jesus. While I never saw Unachin, one of Petsisa. So that I have a snare was one on the D. What a poor I should. That's at the night of it's I come with the regiment in the Matimon. There was a time and I never dentist out to us, so what dentist. Wanakafana katoa cartoon school from college bada makudai kato yao yasaka zirela shinyara no tano kuja tempa na asi watako warati wa kuru baro satani watu ari rafu anokuroba uri kupema. There was a man wandakambo takura so wandakaona akadonda paside pe road. He was diabetic. Amtakura revival power ndakutaura naye unakana phone yekufundira hama dzako. Last time pandakadonha ndakabirwa. Satan has right. Adonha neshuka matsoza kutoshedzera kuti petsa iPhone. So we are living in a wicked world. Kana kuti wanaita kuti tinatitsina kuti zvakaoma kudaisa vana kupedzisa. Kuna anombokunyara kuna anokutsvira tsitsi. Asa ndakabatikana. Nani nako kambuti kangu ndichiti ndikadonhawo ndisina kana help yekudii vanhu vakasvikawo pandiri vanogona kufona. Ndakatiri kubvisa last time ndakadonha ndakazopepuka foni hapana. Vakomana vabira munhu ari diabetic vakomana. Ari unoziva kuti sei maprofiti tukaisa mari vanobvisa. Vanotorohwa. Nikati iri rafuka. Asa mzee maprofiti anobirwa. Eno unobvunza sei tikaisa mari anobvisa isa momo. Ndine anogara iri empty. Kuna ukomana nonzo tora change. Asina ya isa ukutora change mo. Sa ukasatsvaka Mwari ukasana mato chiti vachandinyara amamira akaita zvina vanhu vachandityira tsitsi nyika ine tsitsi nemunhu ane tsitsi nemunhu ndiye andituma kuti paridzira hama dzako kuti ndini chete ndogona kungada kudarika zvakataura Mwari. Murume ari pabeautiful gate chaiexpecta was something in monetary form kuti mari ngaikandwe mundiro iri kukandwa mazuva ese. Chiona disadvantage iri pari. Mari ikaiswa mundiro
pakudzokera kumba kune vanomutakura zvapachena kuti vanomutakura vane chikamu chavo chisindiketi kachidhiri wozukavanyima mbitana mangwana utakurwe kuda kuti kune vanga vakubhenefita urema hwake nyika iri wicked kune vanhu vanogonoitirwa mushe neproblemu yako. There was a time ndakanzwa munhu achikomplaina musikana wedu webasa ati hasisiko ndikati ndakadzokera kuchikoro saka havadi kuti afunde vada kuti asvari house girl asina kana chikoro kudiwa zvekuti vanokudira kuti usafunde. Nyika inobhenefita nhamo yako ukangoda kuita improvement watoo enemy ukangoda kutsvaka chakanaka chinovandudza upenyu watoo enemy. Vada kuti urambe uri garden boy urambe uri house girl urambe uchichaira pakambani ukangoti ndadambondikwenda kuti ndichienda kuchikoro ndipeiwo nguva kuna bosi vanoti aiwa ramba uchichaira avadi vati kuna anoda ndiye andituma kuti tishumire ndijesu. Tomorrow mukaita rombo rakanaka kana mune time in the morning 8:30 endri kuPower FM tomorrow morning program inoitwa pa5 inonzi Major League kana kuti breakfast show inoitwa naPatisani naTinashe Chikuse. I will be live tomorrow 8:30 on Power FM. So I have access to radio in the morning tomorrow. You can tune in to Ona na Papa. Kana pale vanoda kutravel kuenda ku Israel and also the Home Affairs on the 25th of June. I'll be going to Israel. But the room is open. But apa mariachi apa manja. But baby, we are going to Israel on 25th of June, and I'm sure it's a service at live for Facebook. It'll be Israel. So you talk to me later. Facebook and a inbox. We continue. So Murumawi expectancy yake is something, but it's something here for a long time. I not change your life. Upenye wako hakuda kuti umbopota uchita revision kuti zvidazviita nguva refu izvi but hapana chiri kuchinja. Kuramba uri chirema uine mari haisi breakthrough. Breakthrough ndeyekuti even usina mari yacho but wakugona kuzvifambira. Yekupiwa yakasiyana neyekushandawo. Fara kuti pana vanokupa but fara kana wakumeka yako. Wozwa mwacho vanokupa vanokupa change. Yekupiwa isi salary. Auti yashota aishoteka. Unakakupa $5 ukati yashota. Yekupiwa aishoti yakakwana. But haizokukwanira. So paagere pa beautiful gate. Ari kurarama nevarikuisa mundiro. But ivhangeri raJesu nderekuti achisimuka abve ipapo. So Peter ataura izwi iroro, in the name of Jesus, rise up and walk. Murume akaramba akangogara akamutarisa. Sei asiri kusumuka. Handizvo zvaanoda paakagara. Apa anoda kusumuka kana mari yawanda mundiro. Saka Peter ndokubva atisika kuti ndamuparidzira arisinatsomuitira. But nokuti inini ndinotenda kuti Jesu anoita zvandataura. Ndokubva atambamudza ruoko. He straightened his right hand. Acts chapter 3 verse 7. Paakamusimudza, immediately his ankles received power. So simba raJesu rakauya pamusoro pekushanda kwesimba raPeter. Ndozvandauzoshumira nhasi. The hand of man can attract the power of God. Peter ndiye akasimudza munhu kwete Jesu. Jesu akazopa munhu power but munhu asimudzwa naPeter. So asimudzwa Bible not ndokubva apinda mutemberi achifara. Vanhu varimo vakatoshama kuti ndiye munhu watosiya pagate. Apinda munhu achipembera ati remember this man wakaberekwa akadaro. Emakore asina kubvira afamba. Kune process dzinoitwa kuti munhu asvike pakufamba. Munhu anokambaira. Ndozvaunderstand naye. Mwana wese aberekwa atange newalking. Atanga amboita crawl. Ungokambaira paground apo. Ozosimudzwa ombodzidhedhe ombodziswa kumira. Ozofamba. But murume wayera kunzi naPeter, in the name of Jesus, rise up and walk.
kuti pane stage iri kujambwa. Process yekukambaira nekuda kwezera remurume uyu haichaita. Ukaona murume mukuru achikambaira so pane zvinokunetsa, ukaona kachechi kachikambaira unoshedzera kuti ndiyoyo akadi prayer akachafamba. So kune process, kune zvinoitika muupenyu zvinoshungurudza kana zvakuitika pazera rako. Mwari ngaakuwanire nyasha uregere kudzokera kumashure, asi kuti kana stage yakatodarika Mwari ngaakupfudze mberi. Amen. Murume uyu haana kukambaira rise up and walk, yet haana kubvira ambofamba mulife make. Sai Peter asikade kuti munhu afambe neprocess yekumbokambaira, it will embarrass him at his age to grow. Chose chakauya kuzokunyadzisa muupenyu hwako, I cancel it in the name of Jesus. Amen. I make this declaration. Chose chakauya kuzokunyadzisa muupenyu hwako, I cancel it in the name of Jesus. Amen. Simudzwa naJesu, rega kuenda pastage kukambaira sekachechi. This man was old. Saka akati rise up and walk, akatanga process yekukambaira, ari kuenda mustage inomunyadzisa. Saka miracle yaJesu iri kueliminata a stage embarrassment. May God elevate you. Jesu chakauya to embarrass you, I cancel it in the name of Jesus. Amen. Ipfungwa yawakaipa kuti uchiite zvinhu zvinounza kunyadziswa mauri. Ipfungwa yaMwari kuti upauitike zvinhu zvinounza kukudzwa muupenyu hwako. So this man wakasimudzwa, he received power. Ndokubva apinda mukereke, Bible rinoti he was sleeping, jumping, arimo achifara achirumbidza Mwari. Chinhu wanitandira kuti uone chinobohwa uye chichinakidza. Pane vanhu vanga vaisa mari mundiro Peter asati asumudza munhu. Vanhu avaisa mari vachiti ri kubatsira chirema, ndobva uzochiona muchechi chine keshi chaakufamba. Shuva kwako wakanzwa sei kungotaura mishaka. Ndokuti dziri dzimwe type dzinenge dzakuda recovery, kuti tsano yatakupira iye yapera ndipe mari yangu. Tsano unoda kuti uone favor yakaitirwa murume uyu, wopiwa mari yekunzi ufambe. Jesu wakupa simba wofamba, waakufamba une mari yako. Thank God nokuti Peter came late. Kuda kuti Peter paakanonoka kuuya, shasha yaimeka mari yakamirira kuzopiwa makumbo kuti ifambe. All right. So kunonoka kwaPeter yanga iri blessing kuti tsano vafanomeka nokuti vachafamba kana Peter auya. Dai Peter akakazika muzuyu vaifamba pasina kana senti tsano. Saka chimwe chaanofanirwa kufarira nokuti Peter wagona wauya panguva yekuti mari inenge yaita. Mwari ngavakuitire nyasha umeke uyako. Amen. Uregere kupitwa netime, but nguva painokwana ikwane zvinhu zvako zvaitawo. Amen. Amen. Beautiful gate ndopaigara mukuru, but musi waakafamba akapindawo muchechi. Ndoda kuti shoko raMwari kana raparidzwa, iro pacharo must direct you to a place of worship. Haana kufamba akadzokera kumaraini kuti zvaita, akaziva kwekuenda. God bless you. Akapinda muchechi. Paakafamba akapinda muchechi. Zvako zvikafamba unoenda kupi? Ndomwe mvudzi. Ndokuti chinoita kuti ufambe uye asati zvaita. Kana zvaita unogona kufamba uchidzoka. Vazhinji vandaona kuti kana zvichinetsa anonamata, but kana zvaita mushe unenge uchatotsvagwa kuti chiri kupinda tese. Maakupi kwa mazuva ano? Inature itsika yemunhu kuti kana zvichirema anoda Mwari, kana zvaita mushe unenge maakutomunetsa, anoita busy. Ndoti ndakatiwo Mwari ndibatsire, I will always come to the streets no matter what. Zvese zvakaitwa naMwari muupenyu hwangu zvinotyisa zvikuru. Matestimony ndikataura ndinovhunduka kuti sure, but ndakati Mwari unipe that humility to continue to go and win souls in those places sekuti you don't get any respect. Ndaenda kune dzimwe nyika kana ndikafly ndikaenda ndikatouya paairport nguva ichiripo, ndotouya pano masikati acho. Lese ndikauya neflight ya 10, hapana pandouya.
Achitombondi mumva kondakwira ndege kana talevhu racho harichaita kuita kwekuita sei. Nezvese zvakaitwa naMwari muupenyu hwangu, I can still come here. Amen. Achitombonditi but levhu racho wazodii. Ndasanga nezvinoitwa naMwari zvinoshamisa zvakakura. Even ukaenda paNational TV kana ukaenda kuRadio kana vanoparidza kune dzimwe nyika nekuti always come here. Vanhu unoziva kuti mumwe zvikaitika kwari izvozvo inenge yabhaibhari. Ndakanzwa mumwe kuti Mwari akakusimudzai so muchabva kuparidza murodhi muchienda mamalevels. Ndokwandinenge ndichitobva ndichiuya pano kumalevels. Because there are times kuti munhu anokutora izi kuti kana iparidza murodhi ndofunga wapfana odzidzira kuparidza ada kuti Mwari amusimudzewo. Ndakatosimudzwa tichitoya kuno. Somebody approached me and that's my prayer. I want God to raise you so God can be international. Which need. No matter what somebody approached me, I'm going to prepare. I'm not going to prepare. Then I'm expire. I'm not going to look. What I have paid up to, but it's really naked. No matter what somebody else, I'm not going to one place. But I'm going to smooth the way in the pool. Make us a good as we will. Usiraye uzoya kana kufukari china sikufumira. Kachini chandaka kumbira kuti Mwari uripo uzeredzeko. Kana ndikata home show plus nemagara nekuti always come here. Why? Because I want people asangana nenyasha. Vangeli grace ndiro ndakafungwa naro. Mwari unoita nyasha kupenyu wangu. Auna mzawende kunaendeka nokuti nyasha dzacho dziripo. Imagine this man asiwa pageti nevanhu vapinda muchechi but pakubuda anobuda vese. Kuti pavakakusiya havafaniri kukuwana ipapo kana Mwari akuitira nyasha. Havasangana newe paunofungidzira kuti hausvike nokuti vanoti kana usina kutakura hausvike. Hongu pano pandinotakurwa ndichichekwa but kana nyasha dzandibata ndinobva pandakachekwa ndichienda paanobva levo. Ariko Mwari iyeyo kana akaitira inini vanogona kukuitira. Iwo pandakaya pana pa 2007 aifamba kubva kuwadzana kunitsoka tiya kugara apa lunch hour ikakwana toparidza pachinoenda padhuze ivo kure kwadzana pamba padhuze kutozvona mazuva kure kana ndidhuze. But I want to show you something. Kuna Mwari unokubvisa kwese unobvika iko zvinoita. I always tell people, tell me atinokuda mubatenda muchechi omusani. Nangu wasikana wale pano kwa wale pamberi kumashure. Unene wachakuda msoti. Vana vane mota yavarumberi vabereki nomota iri kumashure. But wakabviwa kaifamba netsoka kubva kuwadzana tizoparidza pano. Vanhu vachitaura zvavanoda asi Mwari nokubva aita zvaaidawo. Uye nokudira Mwari wacho vanaitaura zvavanoda Mwari achiita zvavanoda nemunhu wake. Ndosangana kumberi. Pane paakasiyiwa nehama but pakataurwa zita raJesu akapinda another level. Vakonoti wakapinda muchechi. Kuti kana akafambiswa medistance nehama pane medistance dzichafambiswa naJesu chete. Vanhu vasina basa nevasingade kukubatsira kune distance yaunongofambiswa nokuti musharukwa akuwanira nyasha. Amen. There was a day yana ndiri kuAddis Ababa kuEthiopia ndaizvikwenya so indini era kuma usakana uri kure kure ka unofunga kuti hausiriwe. Ende chakandinakidza musi wandakaenda every 2014 vakaenda kuEthiopia pane machinda aiuya achigara panapa wemucivil aviation airport. Paakandiona ikoko airport akandibvunza kuti muri kupedzana ndanga ndisiri ndikuenda. Shuwa nyasha hadzifiti zveshuwa. Pastor Muraite yani kwamuri kupusha ndani ndinotozvipusha ndani. Vanhu vane picture yaMwari anoita nevamwe vanhu asingeti nevanhu kunyangovoti. Ndapera zvokuudza kuti newe Mwari anoita zvinhu. Amen. Mwari Amen. pakazvidzika ndo paanotoita manyemwe stereti. Paanonzi apaite mugwenga musina chingwa vanhu vakadya chingwa.
mugwenga for 40 years vanhu vakadya nyama pasina butcher. Mwari ari source of supply. Iye pachake akava source yelife yako, unorarama life inonzi a wonder. Yes. Kana zvichishamisa zvinoitwa kunyika, Mwari wedu unodarika izvozvo. Iye bhabho rake rinoti unosungudza marombe kubva muguruva. Kunati number 1 qualification kungoita rombe wapinda. Watova padhuze nekusumudzwa. Why? Because anonzi tsaimira ikoko. Ukangozoti rombe ngozoti mhanje manje kusimuka. Why? No game yakanonzi tsaimira kumarombe. Kukudzwa kwaMwari kuri pakusimudza marombe iwayo. But nyaya iripo ndeyekuti rombe ngaritende kuvhangeri raKristu. Wozi kune marombe anosiya. Wozi iwo haamude. Anonozaira kuti Mwari anotida zvakafanana. Saka munhu akabva anibvunza zvanhu but sei life yedu ichisiyana kana tichida zvakafanana. Secret ndeiyi, isuwo hatimude zvakafanana. Alright. Iye saMwari unotida zvakafanana. Iko pamberi pake. Tinoita kuti life yedu izosiyana, hatimudewo zvakafanana. Mumwe zvekuchechi ndezvekutandara kuwaila time. Mumwe kutorevesa kuda Mwari nemwoyo uchinamata. Mumwe kungozotsvaga kuti kana zvangu zvaita. Saka iye macho anonzvera mwoyo. Anotoziva kuti une plan B kana kunamata kwashupa. Saka ndaya kuzokuparidzira ndeyekuti murume ari paBeautiful Gate, musi waakanzi nezita raJesu ndopaakafamba ega. Hama dzangu pane patinotakurwa nekufambiswa nevanhu. But kana taakuda kuti zvedu zvichiitawo tega, taakuda Mwari. Ene vanhu vanoneta. Ukarwara nhasi ukaenda kuhospital, so the first week vanhu vanouya mavhisiting avo vachikuona. But panopera mwedzi vanenge vakutobvunzana kuti panaenda vari sei. Vanhu vanoneta. Ukatosungwa nhasi kujeru vanouya vachikuona mavhisiting ava. Vakapera 3 years hakuna achauya. Don't nature yemunhu. But wandiri kushumira asinganete newe ndiKristu. Wandiri kushumira asinganete neupenyu hwako ndiJesu. Kana vanhu vaneta, ramba wakabata pana Kristu. Murume uyu paakasimudzwa naPeter akava nesimba, wakafamba achipinda muchechi kunorumbidza Mwari. Dambudziko redu manje, kana Mwari akusimudza zvafamba, unoenda kupi? Nokuti paakasimudzwa akapinda muchechi, iwe ukasimuka unotodzoka unoenda kure nechechi yacho. Mwana akaberekwa chasara kukura, but kukura anokura achinwa mukaka. Kureva kuti if you are born again, kana wauya kwaMwari, Mwari vaita zvinhu, ramba wakamira Mwari. Chese chawawana neminana chinosustainwa nenyasha nerelationship naMwari. Chese chawakawana kwaMwari chinosustainwa naMwari wacho. So ukaitirwa nyasha kwaMwari ukawana zvawawana, ukasuduruka, wakaipa uko haadi kuti uve nechinhu. Chawakawana kuna Mwari chinosustainwa nekuramba uchinamata Mwari. Zvimwe chete kunegative word chawakawana kumwanga chinosimbiswa nekuramba uchidzoka kwasekuru. Ukaitirwa kuramba uchienda ikoko zvinobhenda. So whatever chawakati Mwari niitirei vakaita chinosustainwa nekuramba une ukama naMwari wacho. Ndikutaura a message iri beyond church. Kuti mubvunzo wake ndekuti mubata mungokuti zvakazoti Mwari uyu haapinde chechi, vanhu vanopinda vasaMwari. Vazoita sarudzo yekupinda machechi. Neye Mwari haana problem nekuwanda kwawo. Ane problem nekudzidziso. Vanhu vangu vaparara nekushayiwa ruzivo. Ukanzwa achiti vanhu vangu vari kubvuma kuti imimi muri vake, ende abvuma futi kuti muri kuparara zvakadaro. Nyaya lack of knowledge. So chinhu chinonzi knowledge haushuwire. Hauite prayer to get knowledge. You learn, you acquire knowledge. Iva neshungu dzekudzidza. Saka makati bhaibheri racho ndikariverenga ndiridzwe. Ndo stage number 1 yaunofanira kuita, kuverenga usinganzwe. Why? Nokuti munhu wakanga sepa aiverenga asinganzwe. Mwari vakazviona kuti ari kuverenga asinganzwe, vakamutumira Philip. Kurati Mwari vanotoda kuona munhu anoda kuverenga asinganzwe.
ndozvinovadenda kuti vakupe anoita kuti unzwe. Randa wakandazi haana kuita prayer kuti Mwari ndipeiwo ndinzwise Bible. Akaverenga asinganzwe zvikadenda Mwari kuti vamupe Philip anomuudza kuti agone kunzwa. Vakaropafadzwa vane nzara nenyota. That thirst and hunger is a blessing. And I want people kuti nokutinzwa ukariverenga moya mushena akarivhila chinwa kune inonzi personal revelation yaleka vazhinji yekuti vakapiwa revelation ine chekuita necongregation but vasina iri personal. Kune zvinotaurwa naMwari pamunhu sezvaari kuti kuna ana Gideon, enda unorwa, enda nevarume 300. Kana akushanda naSamson, enda wega. Personal revelation. Samson afanoti but kids anga 300 ndaundiregerera so kune inonzi personal revelation yekuti Mwari vari kutaura newe sekunga munhu maringe upenyu hwako. So that thirst and hunger ngairambe iri mauri, nzara nenyota yezvinhu zvaMwari. Prayer, fasting, giving. My principles is ari kushoko raMwari anoda kuraramika. Nokuti munozoti but mufundisa vandinamatira zvinoita. Kune zvisingaite even wanamatirwa. Zvinoita nokuti waziva zvekuita iwe semunhu. Kune zvaunotsvaka kuprayer zvisiku ende Mwari zvaasingaite even paitika prayer. Kingdom yaMwari ine anonzi makeys. Peter, I give you the keys of the kingdom, not the key, the keys. Kana kingdom ine makeys, which means kune ma different doors anounlockwa nema different keys. Panounlockwa ne prayer, apaunlockwa ne fasting. Panounlockwa ne fasting, apaunlockwa ne giving. Panounlockwa ne praise ne worship, apaunlockwa ne chimwe. You need the right key for the right door. Pane pakutoti ukanamatira zvinhu zvacho hazviite kusvika wakuziva zvekuita kuti zvinhu zviite. Saka kuti vanhu vanzwa nekuchinja machechi weza vakati every issue ada kuti anamatirwe. Pane paunoda kubatwa musoro, pane paunofanirwa kubatwa mukati memusoro. Knowledge. You don't substitute issue ya ignorance neprayer. Unocha unoziva kuti but pastor pray for me. Yesu ane nguva yaakati Luke 17:11 kuna varume vaiva nemaperembudzi vati mwanakomana Dhavhidhi ndinoyongoni ndokubva ati go and show yourself to the priest. Haana kuvati receive your healing, haana kuti get healed right now. Yet those people were healed without any mention yekunzi receive your healing. Vakapora nekudii pavakanzi endai munozviratidza vakanoti vari munzira right obedience to the words ivo vaine leprosy yakakoza healing. Not healing yao yanga isiri mu prayer, yanga iri mu obedience to the words. Vanhu vakaporeswa naJesu vasina kuti porai. Vakanzi endai. Kuti mwaigona kuti saka asizwa nyaya yedu. Kutorwara sina zvokutumwa. Saka kazhinji kati Mwari anenge ari off topic. Kana usingazive the plan of God or the move of God, it seems as if it's off topic. Nokuti pakashota wine pakana akatitisa vanhu mvura kwete magrapes. Because wine inobva mumavines, vine hatinenge nemagrapes. But pakashota wine hakuna munhu akanzoenda kumunda kumavines. Vakanzi fetch water. Zvokuti waigona kuzorotsana hausiziva zvaitika. Hatiripo kungwarisana nomukwenya kuti ishe haisi mvura yashota. Asi vanhu pavakateerera vakatuta mvura. Yanzi mkuru wemutambo achinwa akanzwa yashanduka kuva wine. So hapasi pese paunotarisira kuti pachanzi be healed pane chekuita nehealing. Luke 17:11 adibudisa pachena. Some were healed nekupinda murodhi vachienda kwaanzi aenda. Being obedient to the word. So
So kazhinji munhu ari kupfugama ndinamatira itaura inyasha mukumwa itaura izvakati kune zvisingaitike nokuti wanamatirwa even hakunamatira ari munhu waMwari chaiye. Izvo zvaita kuti vanhu vazhinji vachinje machechi tapasa kuti ana kawo kuti achinamatira pana chiri kuita. Haushabhusi chiute zvaunofanirwa kuita nokubatwa musoro. Kingdom yaMwari ine makeys. Ndakadai pafundisi taita professional to a level yakafanana nemadoctors. Handikuona pakanzi optician uya anoita nezvemaziso atori doctor qualified but zvemaziso. Kuna anoitawo zvemabhonzo, kuna anoitawo zvemakumbo. Uyu kana akabhuroka ukaenda wakakuwara gumbo hati zvakaoma rikatongotirai titoriwo chiremba. He is so professional zvekuti anything tisinei nekuita nemaziso anokuti no. But isu manje because of looking for members you try anything. So usiri called and anointed to do you try to get members. Unonzwa nekunamatirwa unoita kuita wese uchitariswa uchidii wati pawakaenda hakuna nyasha dzauri kutsvaga. But nekuda kwekuti we want members takati Mwari ndaye kubatsira. We are meant to win souls. Edition yemamembers ngaiitwe naMwari yakuparidzira wane sarudzo yekuchechi kwaunoenda chiregere kundibohwa. Why? Because I'm not looking for members, I'm looking for souls. Why? Because kana ndikakuti chipinda kwedu iwe hauna mari yetransport yokuya mutauni every Sunday hauchanamatirwa. Baba unogara kuno muharare wangu mira uri kuchinoi odii. Ipa kunamata afanirwe kuoma, kunamata mufaro haisi hondo. Iye muridzi wacho anototi mutoro wangu dzoku rangu rakareruka, takurai rangu nokuti rakareruka. Ukanzwa richirema usashinge. Kingdom yaMwari yese vanhu vakashinga vanhu vari kubatsirwa nenyasha. Unofanirwa kutura ubvunza kuti hamuna zvenyu zvamazoisawo kuti zvakurema. Hazvati munguva yekuti kuona munhu waMwari kunodhura than Mwari wacho. Mwari maharara. All unto me I answer thee. Kuti wane nhamba yabishop kudhura. Munhu waMwari anodhura daita Mwari wacho. Sei Mwari akazvidaro. Kudawo iwewe usina chimouya kune kudhara. Siyakomana tuya kuno. Iwe pawakabvira kureizi yekuona mukomana wakati call unto me ukuchaya. Inokwana kuti kureizi inokwana. Kunamata haisi hondo. Haisi punishment. Haisi nhau yevanhu vanazvo nevanhu vanotenda kwaari. Amen. Kochiri common patiri whether rich or poor. Connection yedu naBaba faith. Whether she faith. Nokuti our gospel unofanirwa kuva rine faith raising more than fund raising. Faith raising. Vanhu vakure pakutenda. Isu we are not meant to keep secrets as zvinoitwa nen'anga. We are meant to reveal things of the kingdom. Why? Because mari yen'anga iri pamasecret haimbofa yakakudza mushonga inongokutambidza kari kamuti kakaoma. Hapana painokubata ruoko mopira mugomo onzi waona kana zvadai neuyu ikadaro maatumwa basa rinopera. Mari yen'anga iri pasecret baba. Wakapiwa kari kakwata wambozati muzhanje musasa muto unongoti maita sekuti wanzati kana kakaoma umbokarita. Kingdom isina ropa nenyasha. But the kingdom of God, which is the kingdom of grace, we are called to reveal the secrets and the mysteries of the kingdom. Amen. Mwari anokuda wakadaro, but church inogona sakuda wakadaro. Iye chai anokuda wakadaro. I remember there was a time when I went all night. Pana wakomana wakapedza kuputa 40 vatisingatidzana vada kupinda muchechi mazano kune mamonya. Vabantu vamukavhiringa chechi takuda mushuta kudii. Vari mukati umu vakutoita prayer. Prayer yavari kuita ine malines anoti mutiregerere zvatokutadzirai. Avari panze vari kunzi vatadza havapinde. Mukati muno mwatadza kudhara vakutoregererwa. Saka timu iri padhoo apa haisi kunyatsodzisa zvikiitika.
ukati vari kuti tiregerei panza vari kuti matadza mupinde komo watadza vari mukati mudarano. Maybe era yatakaita sevashumiri, the blame is on us. Takara nevhangeri rekuti siya zvakaipa kunamata. That's wrong. Unouya kuzonamata kuna Mwari ane simba rekuti usiye zvakaipa. Zvakaipa kuona kuti chiita isi choice power. What's the choice haudi? Enda pane chifewo kuti Yesu uri. Kupopota. Ndozvaanoita, ndozvaanokurarama achiita. But haadi. Vaja utovani mototsi unoburana. Ikoti ndozvanorarama achiita but haadi style. Kureva kuti haaite by choice. There is power mune simba rorarama naro. Saka ndiko munisiya zvakaipa unamata. Watodziisa kunamata kwacho. Nokuti chinoita kuti asiye isimba rekupinda maari kusisa. It's more than choice. Vanhu vakaenda muzvifevo isusu taitiro kufungawo matiriko. Wapedza zvaunotenda unotogara kuone mubhedha sounyatsoti hapana zvakuita. Handidzoke futi. Good thinking haisi power. Come Friday, ngofura utaona kuti kuri sei. Why? Because choice is power. Make a choice. Come to him. Make a choice. He not empower. Decide That's an error. Ukatoona kuti gona kusiya zvakaipa usauye watorai kudhara una miti yaKristu wozotoriwo Mwari pachake. Kunamata inhau yevanhu vakatenda kuti hatigone Mwari tigone sei. Kunamata ipicha yehumility. Kusanamata kudada. Udza Mwari kuti ini handidi kusiswa nemi ndatosiya ndega kuno. Ndasiya toona naiko. Inenge issue ya prodigal son. Komana sina kubvira aenda kunze. Akatoshamisika baba vati farira mukomana akaenda kuri akatoka. Iye pari ane self-righteousness. Ane record yekuti mukomana akanoita zvakaipa saka baba vafanira kumupambira. Unoona chinhu chinonzi grace. Let me tell you this. Nzvimbo icharwadza vanhu stereki pane kuti vafare kudenga. Okuchapinda taiti yekuti wegwa yonse nokuti ndera Mwari shishima. Erira kwanga vasingapinde. Imagine Jesu akatakura mbavha. What a bishop taught. Vakapirwa ufungo wako vanonzwa sei. Kuti akakunyudza uye akatopinda. Ine noise. Chikacho munhu akakunyudza laptop yako aripo. Uye ndera Mwari shishima. Denga. So the right hand of man, Peter Bagasimudza munhu, immediately he received power. So that you put any power ya Mwari, you know manifesta, and at the right hand of man, rakona kuita shoko. Besides kuchema, what are you doing to change your life? Chemera Mwari, ruoko rwako rwakabata charwakabata pakuita. Peter got in the name of Jesus, rise up. Muruma anakusimuka. Baba roti kushika Peter asimudza munhu neruoko. Ndoba aka receive a power. Which means the hand of man attracts the power of God. Rako ruoko ruri kuitei. Misodzi wachema, that's true. But chichamuva Mwari has my tears. He action despite your tears. Ukumbira simudze maoko tinamati. Baba tinokutendai neshoko renyu. Mashita nekutara kuupenyu wedu. Zvakaremara zvisingafambe ngazvifambiswe nenyasha. Baba pane patakatekurwa nehama tikasvitswa. Asi ndaakunamata kuti imi Jesu tibvisei that level. Kutiendese pane kumwe kugwinya. Wenyasha mutsvene wakatendeka takupa imbiri nekukuremekedzai. Muzita renyu Jesu Kristu weNazareta. Amen. God bless you, God bless you. Tisanganiswe zvakare mangwana. Pandati mangwana kuseni 8:30 nendiri pa Power FM. The program and